Imi, kono izindeiko? Amani. That noise in the mukai. kwaMacheso. Yala. I want to mashura. kwaMacheso chuo. Ndipe mari enda ndaunda kubasa. Amani ndipe mari enda ndaunda kubasa. Madeko chari. Anda kupe mari enda ndaunda kubasa. Chinipe mari enda nonoka. One pani nguru. Jara ndore ndaita overuse. I use it. Ndikuva kwaMacheso kofaru kwa mwanangu. Unongonzwe. Amai musadaro imi. Aiwa unwenyu wakaipa. Sina uno wakaipa seriki imi. Bezaze. Ani makati ndipe kuna mari mba muna upu. Hamuna mafuta. Apa moya makadhakwa kudai chiwa mukadzi mukuru. Amai musadaro. Musatongodaro zvenizvo zvakaipa zvamuri kuita. Wachari ukagara uchindituka. Aiwa. Musadaro amai. Inini kanonkazo ndiramidza kuenda kwaMacheso kana uzvisungirira ndozvisungirira. Amai zvaita sei chaizvo kudai? kwaMacheso ndiyo mboma mari. Mboma vanhu vese vamunanamata navo vachikonai makadai chiwa amai. Munhu anonamata? Kunamata neni ndakasiya nechine munhu anonwawo achienda kubvawo. Indaenda kwaMacheso kualbum launch yaMacheso. Hakuzi kunamata here koko. Unotsigira muimbi. Andaonamata. Andaotsigira muimbi here. Mukutsigira mimi ndipe mari yangu apa maiti muda kutenga upfu hamuna. Mafuta hamuna. Chinipe mari yangu ndiende kubasa ndipe. Ndokupa mari iri kupi izvo ndaenda kuchechi ungada kuti ndipe mari handingaenda siya kwafata kuchii. Yes. Kona izi ndeiko munhu. Anoizi amai ava chikuitika aiwa havasiraiti. Ndazwa vanoizi ndakavapa mari vakati muno hamuna upfu hamuna mafuta. Apa tatisaone varara kwaMacheso vakadai so. Kubhendi tasano kudhakwa kwavakaita. Vaende kubhendi musavanyeperewo. Nhasi ndaenda kunonzi kualbum launch. Amaiwe. Ila album launch Macheso pavo. Rega ndikutarira kumana. Kana muchirara hope muno musikaende kualbum launch hapana kunamata kwaunenge. Saka mari yese yashandiswa basisina. Mari ndashandisa. Amaiwe. Amai ava unoziva kuti vanoenda kuchechi. Munhu akatopfeka mbuyana nerusariro rwavo. Isu tinoita rusariro chairo rwokunamata uko. Imi muna zviitire zvamunoita izvo zvavo. Saka ndakurambidzai richale unamata. Ndarambidzai. Ndiri kuti pamberi nekunamata asi tatsigirawo vaimbi. Macheso makati rekaona wamai. Akomana mirai nimbokuroverai chete. Ndoda kuti mumbonzwa chete sweet Macheso. Yokuti mega munonzwa kuti Macheso. Amai ndipe mari yangu. Regaika muti. Ndipe mari yangu muri kunonoka ndiende kubasa. Ndisire Macheso. Chimbobayo mari yavo vaende kubasa. Handisina mari. Akana sendi. Handakana dhora. Unhu hwavo hwakaipa stirika amai. Sina kana dhora. Munodire kudai. Ndesubura